kusangana zvekare kwataita paCulian TV channel yenyu muri yeZimbabwe. Ndava nenyaya panapa yandiri kusangana nayo iri kutaurwa pari kunzi Comrade Mnangagwa speaks on USA imposition of sanctions on South Africa. So vari kubuda panyaya yacho iri kutaurwa panapa. ZANU-PF patriots ndo vabudisa vari kuti both South Africa and Zimbabwe are seasoned boys in the struggle for independence and freedom, and the imperialistic can do what they do. Mnangagwa told reporters Saturday night as he returned to Harare from a regional summit in Tanzania. Sunday Mail reports, "We shall pursue what we think is best for our country." South Africa has been punished not for doing anything against any country, but doing what they think is best for themselves. That was the case with Zimbabwe. Ndo mashoko ari kubuda vari kunzi vakataura aina chazoziva manje panyaya dzeSouth Africa. Unozva kuti njedu kangonzi president onyati South Africa thank goodness this time around zvinenge zviri nani, otherwise zvingatozodenera vanenge vachigara muSouth Africa kuti vari kutoteka kusaidira. But kune vanhu kuSouth Africa kana vakuanalyze nyaya iyoyi manje inobuda zviri different kuti aiwa saka ndo vari kutofurira Ramaphosa kuti tinoone masanction. Muri kuona kuti vari kusaidirana naRamaphosa because kana vasichoti South Africa hatichatodi zvinhu zvisina basa. You know them. Amen. Munoona senyaya inini zvangu ndingori munhu kungoti ndine chidongoti gaganya dzacho in time mobva mangosara muchita se muchingoningirina. So tell me what you think in the comment section. Number ndatosiya pa screen ipapa kana vanchida kusenda ma audios munokwanisa kusenda kuti shoko risvike kana kuti message isvike direct kwavari because vanenge vachiteerera zvavo vachizvinzwa. Kana uri munhu akambo supporta musangano weMDC tichina baba vatsvangirai, handifungi kuti ungambobhaizeni. Varume takarohwa, varume takasangana nematambudziko akawanda, varume tine vanhu vakapondewa, tine vanhu vakaurayiwa, vamwe vanhu vane ngozi izvozvi dzisingadi kupera mumamisha munokuripa. Patine nhasi uchiri muZANU-PF, vakomana imbofungai vakomana, uchiri muZANU-PF, vamwe vanhu vari majere neZANU-PF, vamwe wakaenda vakanopika 9 years angosvika bairobwa munhu akabayiwa uyo kuurawa mukomana pano pana charumbira achadedi kudoma nemazita akaurayiwa ipapaye achibayirwa nyaya kuti unosapota ZANU-PF. Apa unozoti wakaurawa nani? Vatotoziva patina nhasi vapenyu vanofamba panze nenyaya kuti vanosapota ZANU-PF vakasungwa 9 years ndobva vatoregedzwa, but vakauraya munhu. Zvatinoziva nhasi uno kana tikada zvifumura tozviziva. But iwewe weopposition kungonzi unoda kuratidzira kutosungwa wakutogara mujeri kwa vakauraya vanhu vanotori nemaoko ane ropa, vakauraya vanhu vatinoziva ava vanotori nemaoko ane ropa, vana Chirovha vakauraya vanhu zvatisingadi kutaura pano. Vakauraya vanhu kusvika hama dzaramba kumuviga, asi makavabudisa vanhu mujeri. Ko iye zvinezvi kana tichitaura izvozvizvi kuti iwe pauri papo wakazotengesa musangano uchienda kuZANU-PF unoramba Monzvora, Tagi, Karinyore Kope nana Kope nana Mai Karinyore hamene wananani koko pata munyari ndokutomuka makuseni kupfeka bra kupfeka skindi yati kuenda kuZANU-PF pate makafa pfungwa dzenyu makaora. Vatsvangirai vakataura vachirwara paya zvakanzi hapana zvaitwa kubvisa munhu weZANU-PF muchizosira munhu weZANU-PF. Munoda kusvinura rini kuvana veZimbabwe? Ndopaunobva kunoshuwa nokusvinura kwawakaita kuno uchiona mai vakapfeka t-shirt reZANU-PF vakamonera Zambia reZANU-PF. Unotovaudza chokwadi kuti ini bato renyu rikamhaika handina kukurova, handina kutuka, but ini bato renyu no haina ndiwirira navo. Zvamakamonera izvi ndo zvotondiwa ndigare musango, dai ndiri muno muZimbabwe ndichishanda mabasa akanaka. Sachokunakidza chiizvozvo uchitambura kuno kuSouth Africa toswera tichikanyawo dhaka nevamwe pamwe unopiwa mari unoishaya, vamwewo ndo vari kutengesa muviri ukoko vachinge pato vanenge vari mumasaluni munhu achitsvaka kuti ararame. Aka unofunga kuti upenyuwo wozoti kwai tikukwanisa vanhu vari kuna naAmerica kuti vadzoke kumusha, unovapeiko? Unongomisa zisikavha iroro, unovapeyi?
iwo murakashi unozviti murakashi mukadzi waona cheche uri kutedza kundobvisa pfuma chipuwa nezanupf chakufumura zvedu svunurai mhani